Yaman, salibonani, wagwan people. Welcome to Zimu Reality ITV. Pada mamno sangana DJ Sparks watching ngwava my latest. Watch them tactic, watch them digging in a ngwava. Zinga chipisa mu streets. Nyenda zokane para pande Jah Chaudi anawa iye Rafero. Ane live performance ya Rose gundeganda yatsona kuti ampana kuchipedzisa basa. Rakasirwa na makuruwani, rakasirwa na mafundanga. So njenda pana apa angane show yenge ku Cape Town. Saka player muone murovero wanga achita muyatsota ampana akuchipedzisa basa rakaita se rakasiwa na mukoma Sauru wongo tinana Luko tinana na Niko arikuita ngesoja love but this youth mad trust me wozo uyu munhu kwayo akata kugadzikwa crown na chibaba Mbune saka zviri mutsinga so zviri muropa saka boys let's support Jah Chaudi tawada kuda kuita edu zvimwe zvino but still anofana kubvisa focus yedu ne camera yedu pana Jah Chaudi saka vanjakuita pana vanjakuplayera yemone performance yake ta Cape Town yasona kuti uyu ndi Sauru abra ngoni segerera ano kwanza mwana ngandera kufa kwangu mama mara nyongoni tira no respect sasa pamoja tena mafia rangu asiani kama ni wabengi wangu television tag yeah man big up on us after the fullest time we say respect to the fullest King Rafael in action remix and edition ndifunga mazvionera mazvinzwira kuti zviri zve performance zviri zve voice yacho takuta zve live takuta kuti da kunzwa chibaba live chitipo chitengesa chino performa aiwa Jah Chaudi ari kupedzera anopedzera saka ndizvo ndechida kukuonesa kuti kunzwise ndipo pa TVT chi health TVT chisina ma side effect Zimu Reality ITV patongwa my latest. Don't forget to follow me on Instagram munongoni ti ipo pa munhu nandiripo uye zvekuti kuti like pa page yedu pa Facebook rekanzi Zimu Reality ITV ngosasikoisa like ipo papo ndo pachazi tikanda my latest anenge achiitika. Thank you.